misiti nekuti handina kukwana, noti mystery ndini ndisina kukwana, nditori mystery handina kukwana. Misiti baden dangerous, voice rangu rinovhundutsira inzwa chibhesi, ndakarova smart hatidhaneka vakawanda vondifinyamira fesi, saka chimbotererai korasi nevhesi, tisi vatona mabhebhi anemhasuru, tabvinotonga mubhedhuru, kazi ndine unhu hwechimburu, kada zvekutamba unotyorwa muzukuru, tisi vatona mabhebhi anemhasuru, tabvinotonga mubhedhuru, kazi ndine unhu hwechimburu, kada zvekutamba unotyorwa muzukuru, takutaura mabhedroom bully, tizachata dzinodhutsa mudhuri, handireve vedudumduri, kana takubatawo totsvaga buri, vakugara vakaloka zvuri, vanzwa mutsindo vakuchidza mvuri.